Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochigumino nhatu mwedzi uno wayechiwabvu. Ipapa mapurisa agoburitsa mazita owanhu vanosvika 20 vari kuti wanhu wakagwarashiwa kuwenera mhanduwe iwo vari kuita chikorokoza ikweyo. Pakaita kunyangariwa kwai wanhu 20 wazhinji wacho vari kuzikanwa kuti ihama dzanani. Kuno watoti hama dzacho lingai wanhu vari kunzi mazita awawo mogotinyepa mouya muchilinga hama dzenyu kana dziripo. Pakaita kunyangariwa tikundoti mweya yawo yakapfa ingaizorore murugare asi idi wenera yapfira wanhu vakawanditsa. Regai tione kuti zvinoperera papi. Daniel Garwe agoburika ari kureketa iye achiti Geza anofanira kuti ageziwe mupfungwa chaimo nokutoti kwai ari kureketa pwito ari kufurira wanhu zvakanyangaritsa apa ari kugara mumwena mhanduwe regai tione kuti zvinoperera papi. Iye Geza wachona pariba ari kuziva kuti ari kugara pai regai tione kuti vanosvika papi. Iye Garwe aramba ari kusimbisa kutoti wamanangarwa wari kusvika 2030 waripo tichitonga nawo tichitungamiwa nawo regai tione kuti zvino ndizvo chere zvichaitika izvi kana kuti pane zvimwe zvinenge zviri kutora nzvimbo. Tinenge tichizokunyepai. Bato reZANU-PF kwai ragotiro wanhu vanga vamisiwa ipapa mazuva apfuura yaya aivabatamisa zvese izvo takutovabenhutsa panzvimbo dzavo pokare nekuti wanga wamisa wacho wanga waita zvinhu zvomusoro wavo waribe kureketa ano akuru pakanyangara unobva wanatsa kuona kutoti kuri kuita kukubana kopfungwa mhanduwe muZANU-PF macho kuda kuti wazikane kuti inini ndini musvinu uyo achititongai tione uyo achiti ngaitongiwe uyu unobva waita kuona kuti idi madira tibvangeyo kunyangaritsa chaiwo. Regai tione kuti zvinosvika papi. Uko kuparamende boka rinoringana zvokutekedzwa kwemari public accounts pachirungu inotungamiwa naye Hwendefa inohwadza uyu agoreketa kuti ipapa takatomirira kuti tiite kuti guva matanga agouye pokare tomunyorera matsamba masamanisi chaiwo ekuti agouye nokutoti kawangu akati guva matanga agouya gorekete kuti nyaya yekutekedzwa kwemari makazvitekedza sei kubhadhara makambani imimi musirimi muwanhu uzeki maifanira kunge murimi makabhadhara mari inosvika mamiliyoni 400 pakuita kosarudzo. Regai tione kuti zvinosvika papi. Tinoramba takalinga hedu kuti wachayaburitsa chere mapepa yacho ari kunzi masamanisi tinenge takandolinga mhanduwe tichikunyepai. Owen Mudhan'ube agoburika ipapa achinzi ari kuparura motika dzinosvika 4 kukanzuru yoGweru Nyasi. Kwai motika dzidzi dzagotengiwa nemari inoita zviuru 165 165,000 pachirungu. Regai tione kuti zvinosvika papi. Kuti wari kudziseenzesa tusvinu chere tinenge tichizondokunyepai mhanduwe kana zvaitika izvozvo. Pakadaropo kwaino bato roCCC raChabangu mwedzi waGunyana gore rino tinenge tiripo tichiita kongiresi yedu mhanduwe yekusarudza watungamiri. Regai tioneka kuti vanenge vachiitana sei iwo ana Mafume naiwo ana Ncube naiwo ana Chabangu. Regai tione peno ana Biti vanenge variko tinenge tichiramba takandolinga kuti mbani wanenge wariko ikweyo wachiitei wachaboya zvigaro mbanani zvese tinenge tichizokunyepai mhanduwe kana zvakiitika. Hurumende iri kuramba ichiti kuenda mberi yobenhuka pokare kumashure. Ipapa wagoti taakisa mambo Kareya kuti anga ari kutungamira wanhu wache ipapo. Regai tione kuti zvinosvika kupi izvozvi nokutoti kwai makuno anoyaya wagorambira kuti mande atungamiwe naiye Bulelani. Kuno regai tione kuti zvinosvikepi. Ipapa apa unobva wanatsa kuona kuti iko kusarura marudzi kwomuZimbabwe kunoita kunyadzisa. Regai tione hedu kuti zvinosvikepi zvinopererepi asi mberiku kuno nyaya dai wari wamwe wandoti zvese tandokumna zvese ana mambo wese tandowabisa nokuti waribe chavari kubatsira mazuva ano.
nokutoti zvese zviribe ivhuro rinoramba richindotoriwa richinzi riri pasi peofisi yamunangarwa kunoiwa basa rawo njei, paribe chauri kusenza. Tikaitione hedu kuti zvinosvikepi ipapa, asi tinenge tichikunyepa imi. Ukuwo mawarire jerasi, kwaina jerasi wamunangarwa kuhwara kwawo kukanga mwako kwaita kunyanyitsa hwendo huno zvokutoti ipapa wanhu wakawatenderedza ndo wakutoita masimba wachita zvawanoda, wachibisa wanhu, wachiisa vamwe, wachiisa sei, zvese zvavari kuitika mazuva ano zvese kwai wanhu wakatenderedza wamunangarwa ndo vari kuita izvozvo. Iwo wamunangarwa wacho wagotonzi wakaenda kuBelarus izvezvi zvokutoti wari kupema ikweyo, ndozvazviri kureketiwa naGaro, kwai wari kupema heno kuti ichokwadi chere. Manduwe, pakaita kunyangariwa tichasara tiri benyika idi kana zviri chokwadi kuti wari kupema, nokutoti mapfene ekuBelarus aya anondoita bazvo kundoti kundokupai zvinhu wandototoya kokumba chaiko. Tikaitione kuti zvinosvika papi, tinenge tichikunyepai. Hurumende ipapa tikaringa dzinechekuita nomutambo yagotobatsira wanhu wanosvika wairi wakakuwara pakaita tsaona yagogwarasha auya kutamba mutambo wegorofu. Ipapa kwai mumwe wakakuwara ndokuMalawi, umwe ndokuGhana, wakabva waendesiwa kuchipatara chomari Kensington Clinic, wiku waendesa kuGomo kana kuPari kwatakajaira, wakasha kunyara mhandiwe, nokutoti mapikicha aizoburika ipapo aibva aita kusayapo, waisayapo kuringa kana zvavo zvokuti tinonyaraba izvozvo zvaipera mhandiwe, nokutoti panenge pakanyangaritsa. Ipapa pokare tikaramba takaringa, unobva wanatsa kuona kutoti wakomana madhara yaya aribe chaanoziva kuita. Sanyatwe aenda ikweyo kuti kwaende kuenda koringa nokumema, wiku waendeserawo kana maorenji zvawo aidi kuenda koringa basi wakaita kurembedza manja mhandiwe, unobva waona kuti idi hurumende yedu peno ndokuti hurumende iribe mari heno, ticharamba tichiona kuti zvinoperera kupi chaiko. Hurumende iri kuti kwaida kuzama kuti iedze kurerutsira vanhu vanoita mabhizimusi kuti vaite mabhizimusi nokubisa marezinesi anofanira kuramba achindoitiwa nekuitiwa. Tikaitione kuti zvichabatsira chere kana kuti zvinosvika papi, tinenge tichikunyepai. Ukuwo wozifa wagoti iwo kwai mwedzi uri kuteerayu chikwata choZimbabwe chomaWarriors chinenge chitamba noBurkina Faso kuMorocco, chozotamba noNiger zuva rechigumi. Rekai tione kuti zvinopera kupi. Kwai mutambo yousahwira iyi, rekai tirambe takazviringa hedu. Ukuwo Sauro Chaminuka kwai agonzi ndiye achatamba aripo, ari murairidzi woDynamos. Rekai tione abisiwa kubva kuKwekwe United. Rekai tinenge tichiringa hedu kuti zvichaperera papi, zvichange zviri kuenda nokupi chaiko tinenge takazviringa. Toringa dziri kuitika pasi rese. Motoso muSouth Africa mumu asiiwa pokare mhandiwe, unobva waita kuona kuti wanhu wawa vari kuita kumutadzirira. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei nyaya yache, heno kuti wane chimwe chawachaboya chere kana kuti zvese zviri kundobondera tinenge tichikunyepai. Apawo izvezvi Hawks yeimo muSouth Africa kwai yagototi taboya vamwe vanhu vanga vari kunyepera kunge vari kusenza kudare guru munyika kunzvimbo yePretoria, wanga vari kupuwa mapepa okuti wanyepere kunge wane zvavari kunadzirisa kuti warambe wakagara munyika yeSouth Africa zvisiri pamutemo. Apo panyangaritsa. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Ukuwo wamwe wagari womuAmerica wari kuhwadziwa wakomana kuti kwai iwo mabhua ari kuuya, mabhunuya ari kuuya, ari kuendesiwa kunzvimbo yeAlabama kunogara vanhu vatema wakawanda. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Kwese kureketetsa kwavari kuita kuku panonyaya. Ipapa hurumende yeSouth Africa inenge iri kutoronga dhende chairo rokuti wabise kuti wareke kugoita ndiwo wagere zvezvavo zvomuSouth Africa, wabva wandowabisa wachindopuwa kuAmerica, watowabisa kuti wachiripo kuwanhu muSouth Africa. Rekai tione
kuti zvinenge zvinano papi, tinenge tichikunyepai zvedu kuti ndeipi. Apa nyika yoZambia, wakomana kwai vanhu vanoenda koita basa wasingabhadharwe bano hurumende, wari wakoti zvokutoita makore mana chaiwo wachinonzi paripe basa. Dai yareka ugodando wakomana, dai yareka ugodando hurumende iyi, zvataifungira kuti ndo inenge iri kuita tusvinu. Heno idi kuti zvinoperera papi. Nyika yoBotswana kwai yagoti iyo tafunga ipapa kuti tinhadziriwe magetsi 1 gigawatt manduwe kuita bhiriyoni chairo remawati ari kubikiwa nozuwa basi ndo avari kuda ipapa. Kwai kana akanhadziwa kudari vanobikiwa nozuwa haiwa kana kutengesera vamwe kana zvese migodhi zvese zvinenge zviboya magetsi edu. Pokare tinenge ndisu tiri kunhadzira magetsi atinoda, so hazvatiitira zvisvinu. Tikaiti zvione kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti zvinopera papi. Tiribo unyepiwa kuti zvichaita mari zvese izvozvi. Hurumende yaAmerica yaita kunyadzisiwa apo Donald Trump abatiwa akaita kudzipfodora mhanduwe panguva yokureketa nana Kadzitape. Kuita zvakuita Mugabe mazuva aye kunzi kwai Mugabe anenge ari kufunga akapfika maziso kuzorodza maziso. Ndozvaakiitiwa naTrump. Imi wendo huno rikaitione. Asi yeTrump abva azoreketa akati waIsraeri wabi yedu tiri kupai, tiri kuda kutopedza hondo yenyu manje ipapa kuti zvipere zvireke kugoramba zvienderera mberi. Heno kuti watoda kuita sei? Asi chedu kuramba takandolinga tinenge tichizokunyepai. Ipapo mabuja rekai tigumire pano paNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.